Yaba asingeneni ku-hot topic yethu yanamhlanje, lalelani. Hi KVG, hi 3 to 6 Express. I am a man aged 52 years, writing to you ne hot topic yangu. A few months ago, mwana wangu mskana firstborn got married to a boyfriend of 3 years. Takaunganidza hama neshamwari and celebrated a beautiful union. My mkwasha and his people vakakumbira muchato and asked kutora mudzimai wavo that very same day. Sevanhu vakabvisa mari yavo 4,200 takafara chose and granted them zvavaida muchato and mudzimai wavo. So nyaya yandauya nayo is mwana wangu akadzoka kumba achiti haachada marriage. Ndakaedza kuunganidza ana tete vake kuti vagare naye tinzwe kuti chii chanetsa asi haasi kutaura. Ukuwo the husband ari kuti sezvo mwana wenyu afunga kusiya musha dzosai pfuma yangu. Tagara matare anokwanisa kuita mashanu in 2 weeks trying to get to the bottom of the situation. Asi hapana chisvinu chabuda. Murume ari kuti ari kuda mukadzi wake, asi mudzimai ari kuti kumba kwemurume handidzokeri uye achiramba kutaura chikonzero. Zvichida ingave nhau yemumba yemukati owakarohwa handichaziva. So mwana tiri kugara naye and the family wants their money back. Dambudziko riripo KVG is mari ndangada bvumirana nemudzimai kuti tiise paside tozowedzera kupedzisa kuvaka kumusha, but I used 2,000 mukubheja. Pamwe ndaiwina ndotoita zvine musoro, but I didn't manage to replace mari iyi. For now ndiri kumbozama to buy time kuedza kuyananisa vana, but it's clear my daughter hachadi. What am I supposed to do as a father caught up in such a situation? If my daughter and wife find out kuti I used mari, it will definitely affect my relationship with them. My daughter keeps saying, vapei mari yavo zvipere. And I'm hiding behind kuyananisa, knowing very well I used some of the money. I need your help and guidance, Vedari. Keep me anonymous. Here hot topic yetu namhlanje. Yeah. Vedari, ndo yatavhura nayo vhiki rino. Tichakukumbirai kuti muye ma-contributions enyu on our WhatsApp platform, and you can also call in on 0772-162-651 or 6608-976-60299. Kana kuti bata zvakare pa 0714414413 tichavhura nhare tinzwe kuti muri kutione nhau yedu yanhasi. Maswera sei? Yes, my G's. What do you say? Right. I would say first time caller. Oh, thank you so much. I did kuna baba, let's be honest, kurodza mwana kusikutengesa mwana. Mwana kana achitaura iye kuti haasi kufila comfortable kunge ari kumba ikoko muteererei and itai zvaari kuda because hatisi kuda kuzochema mangwana. Wangu zvandoda kutaura baba ngavadzorere havo kana uyo ari kuda mari yake, but aiwa mari kana yatomboya haifo udzokera ndaranga angutaura kuti aiwa zvavharana dzosai mwana wangu obva apedza. Mwana havatidzosai mwana nokuti mwana akatodzoka ega, ndo pane nyaya ipapo. Kudai kuri kunzi mwana akadzoswa, tipei mari yedu, maybe taigona kuibuda nenzira iyoyo, but kana mwana ari akatosiya musha mushure mekunge atoroorwa, tinokwanisa kusimbirira here pakuti mari haidzoki pakadai? Mapaona kaipapo, yeah, because line rabva radonha, but yes, akadzoka ega mwana and haasi kutaura zvakare kuti chaita kuti ade kusiya imba chii. And yeah, it's not like baba vari kuda yes kuyananisa is a part of it, but now the main issue is because mari havana yekudzosera. Yeah. On 0772-162-651, this one says, yes, KVG mari haitodzokere. It's like asking for a refund after using goods. 7550 last digits of your number. This is what you're saying. Another one also coming through says, KVG Saki G Rora is a contractual agreement. Vanhu vamwari inotoenda masignature kuratidza kuti zvaita. So what are you saying? Ipapa hamuna kuzopedzisa henyu mangotiudza kuti ine masignature. So what are you saying? I think he's typing kuti vapedzise contribution yavo ipapo. Alright, vari kuti mari haidzokere. Okay, kuti once matosainirana paya
on the day. Zvekutoreva kuti zvavharana, whatever then happens after that, mari haichadzokera. So I think yambiro yamuri kupa kuna baba ndeyekuti he doesn't have to worry about the 2000 yavari kuti yavakashandisa mukubheja. Muri kuti ivo ngavangodzokere kudare ravo vonoudza mhuri yevakwasha kuti mari yamakatobhadhara hapachina mari yamunodzoserwa. Star FM, hello. Hello, Star FM. Hello. Hi, maswera sei. Aiwa, tinofara maita basa mafona. Munoitongo sei muchiyambira kuti kuna baba vatinyorera? Apa inini chavanhu vari nacho hapana pachimbo ripo because avo vanhu vaniti vaidananira. Kutenda kwedu yes. Kuti vaidanana handiti zviro kuti ivo murume anogonotadza kubuda pachena but mukadzi andoone zvinhu zvaakaono zvinoti haatadza kudzokera. Saka inini nyange ndai ndakapiwa mandotadza kudya mari here because imi maidanana makatotiunganidza. Saka ndotadza kudya mari 2000 yakatotsara kana akatoidzosera anenge achidiwa zvekudzosera but nokudzora mari yakapera kweini mhosva yangu here. Hamusiri mibaba here kana kuti munin'ina wababa akadla mari nababa. Wanaika vanhu handitaura nechokwadi. Mari cheche mari yagara mari yakatongouya inofanira kushanda bechengeta yenge yatongoponawo zvaya but otherwise mari inotoshanda. Hai zvekuwari nekuti hanzi mari yakaroora iwo paukayozoroora handiro maidanana chamakazoromana musikana akatobvuma ndiye mukomana wangu ndakuenda. Saka zviri kumba kwemukomana hazviafekti baba wemusikana. Ndizvozvo izvo zvisingataurike baba wangu ndazvityawo ini kuti akaoneiko mwana uyu. Saka iye baba ngautoti mwana wangu adzoka ripenyu itsokei zvekuti mari zvautotora nikwashati hai mari handisisina shamari yangu. Ndinotenda vana baba vedu vari kuuya vari kuti mari haidzoke. Imi 0772162651. Inhau dzatinosangana nadzo mukufamba ndibaba vauya nenhau yavo yavari kutaura ipapapa kuti mwana akangoti ati garei mumarriage. Handifunga kuti akakwanisa kana 6 months ari marriage akadzoka akati ii ndazvitadza. Mwana haasi kutaura ake kuti chaita kuti asimuke ndichii achibva kumba kwake, asi ari kutaura iye kuti kumba uko handidzokere zvachose. Mari vakuti tikuda mari yedu sezvo mwana wenyu aramba musha. Asi vatiri kuona vari kuuya dare redu ri kutotaura kuti mari haidzokere. Legally lobola is not refundable. When a mukwasha pays Rora, it means he would have contracted a customary law marriage. So hapana, he can even be sued for the balance kana anga asati atopedza. Zvitoreva kuti nekudzoka kwaita mwana wangu anogona kutosuwiwa kana anga asati apedza kurorwa. That is the correct legal position that is coming from 904. Someone also coming through on our WhatsApp platform says muri iyi iri kuda kutozvitangira botso kutora Rora zvinozogona kuzovabata kumberi uko. Chivanhu chedu hachititendere kuti kana wapinda mumusha ukanosiya pfuma ozoitora futi wambosangana nemwana wevanhu. Another one also coming through says hanzi isusu kazhinji kacho tinoziva kuti tinenge tatofadaya nemari idzi veduwe hapana mari inodzoswa. On 0772162651 someone is also coming through with a different contribution on our WhatsApp platform. Ane muono wake wakasiyana ari kutaura iye achitoti inini zvandiri kuona apa ndezvekuti mari inofanira kutodzoserwa nekuti mwana wavo haana kugara mumarriage. This one also coming through says 6 months dzakatowanda. Mari haitodzoserwe whether kuti apinda mumarriage for one week akabuda, as long as masimudza makumbo enyu muchinokumbira sadza pamusha wevanhu matopinda mucontractual agreement mari haichadzokera. So ndofunga ndanchifunga kuti dare redu saki richatotora nyaya tigotongesa baba kuti ko mazodya mari mazodini, saka baba moita sei, poitwa payment plan here. But vanhu vari kutoti nhasi yakapfava pakuti hanzi Rora haritodzoserwa. I get that idea. Inini pati yekuti pachivanhu chinoitwa ndoda kutodzidzirawo pano kunzwawo kuti vedare vanoti Rora rinodzorerwa here kana kuti haridzorerwa. But I think for me my main concern and something that I feel affects a lot of men is the issue of gambling, which has put this man in this position. If dai mari yanga iripo, he could have maybe, I don't know, maybe the issue would have been slightly different. Pakuti zonzo, he knows what to do. But right now, the issue is
mari hapana because he gambled that money away. He spent that money vachibheja. Exactly. And now he cannot explain it to the mother. He cannot explain it to the daughter, which is going to cause friction if this family is going to find out. So I feel that's the bigger issue, bigger than the issue yekudzorera mari. That one I think it can be solved nekuconsulta vanhu vakuru until mari inowanika. Kana even musikana anogona kutoti ababa ndine mari yandandinayo fine makaita zvamakaita rega tidzorere mari yevanhu, you know. But then when it comes to an issue yekubheja issue yekuti you're gambling, it's not something that we can just hide under the rug and feel like okay we can sweep it over and move on. You don't gamble with money that you're not willing to lose, because you're going in knowing there is a chance that you might lose all of it. Right. So you can't go in nemari yamuri kutoziva kuti one haisi yenyu mune zvamakabvumirana nemudzimai wenyu kuti muchada kuita nemari. Those and promises then, broken. You've broken my promises nemudzimai wako nemwana wako, even which can lead to a collapse of my relationships. Chichifunga ipapapa nemudzimai munonoita sei tapedza ipapo mwana akazvinzwa kuti ndo zvakaita baba ngoti wopfuma yangu shuwa ndo maendero ayaita here kuti yoenda kunobheja. And even kutadza kureiza kuti vozochienda maybe yatosvika to a point yekuti it's a dispute and mari iri kutonzi iri kudiwa chifunga mwana uyu anenge aufunga kuti nyaya dzababa dzako dzobuda dzekuti baba vakatonobheja mari iya yechiyerora yavakapiwa. It's just a mess on that side. While yemari nchinzwisa kuti tinokwanisa kudzorera kana kusadzorera unogona kungotsika madziro voramba nayo. But the issue is baba ava vane a problem where he's gambling away his family, he's gambling away zvinhu zvakavakoshera. Yes, vari kugambla nemari, but it's gambling with those relationships. 0772162651. Let's find out who's here. Hi, Maswera say. Madi. Babong. Kurizei. Na pakaoma shamwari amenoimboifambirai tinzwe kuti zvofamba sei. Ati mwanasikana ari kuramba kutaura zvakadzokerera handizvi. Atadza. But iwewe neni KVG nasaki tiri 3 tiri kuziva zvakatizira mwana. Tinotenda. Mukomana akada kunyatsa kushandisa pfuma yake but hawo yakati bote zvanyanya bodza kuna chimwe dai akaona nyoka akataura ka hapa dzangu zvikuzvo ndakaona umbauka zvichida akatoiona kababa wangu akanzi ukangotaura inouya ichikumedza. Mukomana anga akutorobva kubasa achitoswerera achiti mari yangu. Kana zvichida kuti zvato izvozvo zvekuti aswerere pamba sitorina nokuti hatizozivi ba kuti chii chinenge chaita kuti musha wobva watoti mwana atadza kutaura ipapo pakati womei. Kazhinji kacho mwana panitadza kutaura ka kazhinji kacho watakaona poita vanhu 60 ndakasakana navo 59 wakataura wachitaura nyaya dzekuti aiwa isusu nyaya yekudai dai dai tese tinozviziva nevamwe wakateerera futi vari kuzviziva akatizira mwana chii. But anyway ndada kuti mufesi uyu andika munhu akatombogara more than 3 months dzacho dzandizvo dzatati ana kusvika ake 6 months handizvi dzakasvika andika zvinoenderanawo nemari iyoyo ngaachingosiyanawo nazvo angoti zvimwe zvinhu zvapfuura bhozi mulife kana kwete zvimwe zvinhu zvaunofanira kuaccepta kuti idefeat so that kuti life yako ikurire mberi isina macomplications akawanda. Tese vanhu vese vakangwara vanhu vese vari wise pene paunofanira kuti accepta defeat zvotopera izvo motogara pasi motowirirana kuti zvapera motosheka henzi aiwa bhobho wandiro wandikurira zvotopera but kana pochikuita nharo manje unoparara. Saka baba muri kuti kwavari nokuti apa mapayambiro kune mukomana handiye atinyorera baba ndiri kuti mari ka iyoyo zvakatoita nayo izvozvi ngavasadzoseri handii whatever tokaita sei nemari iyo handika but ngavasadzoseri because 3 months vacho ndati mukomana akabata basa and basa rakabata makaona munhu akudzoka kumba kwavo which means maybe ndire 40,000 munhu akabvisa 4,000 imika ndaraga adye mari kana zvakatoita nemari zviri right hapana problem. Okay, thank you so much. But iwe nena sakile tuzwe nyaya yacho.